Right, ndadzoka nenyaya iri kupisa manje. Pane Attorney General office pane nyaya iri kupisa pano 907,930,000 USD looted through byword trading and paza basta. So nyaya iyi manje iri kuzokomendwa kana kuti yazojambirwa nemukomana uyo weopposition anoitwa Gift Siziba Ostalos. Ndiyari kuti the recent published Auditor General's report has once again confirmed that our country is being ruled by parasitic elites with neither love nor care for the positive transformation of the suffering people's lives. Ndo mashoko ari kutaurwa ari kubva kuna Gift Siziba Ostalos ari kuratidza kushushikana kuti komana saka tine chiko tiri kutongwa nenhata here dzekuti dziri kuda kungodya dzichienda. You see zvinhu zvakaita sezvo zvinhu zvitaurwa, but pane muchinda anonzi Dexter Nduna ndiye ari kuuya ari kupindura ari kunohakira pari kutaurwa naOstalos. Ada kutraya kunoona kuti because ana Dexter Nduna vanhu vaya vekuti vanhu vekudharadhara mapolitician ekare vaya vekuti vakashandana naMugabe kudharadhara maideas avo futi ndiye kudharadhara. Ndosaka ndiona pakatraya MP akangodyiwa kunge amenameno muzvona because ane even zvinhu zvake ndio vanhu vekuti anogona kuda kutyidzira vanhu kuti inini ndichikutarisa kuti vote rinoita sei. Ndio that guy kuzokumbira achigwadama kuti ndokumbirawo vote yenyu, ndokumbirawo mundivhotere achigwadama. So ndiye ari kuuya vana vari kupindura Gift Siziba Ostalos ari kuti His Excellency President Comrade E.D. Mnangagwa has appointed a commission of inquiry to sniff out Harare City Council for the 200 million USD they siphoned and give it to CCC. Why don't you talk about that and sit back and TTI taking money to opposition at the expenses of red payers? Ndo mashoko akauya achiningirina. So ndobva azongosangana nemukomana wechidiki ane pfungwa dziri fast anokwanisa kungopindura zvishoma asi zvichibata moyo nepfungwa panguva imwe chete. Ndo paari kubva apindurwa naGift Siziba Ostalos ari kunzi knuckle-headed Dexter, don't come here to spill dross. You and your lot criminally took over CCC. Pedzerana ikoko, time shall tell, homeland or death. Anzi mimi vacho nevanhu vako kwamabva ikoko ndimakatosvika makabva haijega makaba CCC yacho makuda kuti tiri kutaurira CCC. Pedzerana ikoko nevacho muri kuti vakaba nevenyu futi vari kubudiswa paAuditor General report ivava vacho neCCC yacho yamuri kuti iri kurana kanzeyo iri kunzi yakaba futi yacho ndevenyu tauriranai. Pari kupisa guys, ndiri kukunyeberai kaneni ndamunyazotora time yangu ndichitarisa kuti kumanda mapolitician vekudharadhara vanotsvakudzvenika kunana ED kuti vazonzi vari kuita sei vari kurwisana nevanhu pamedia vari kuda kutrai kuningina. Because inini ndikada kutarisa vanhu vakaita sana Gift Siziba Ostalos ndo maopposition ukatonzwa vachitaura so unonzwa musiyano kuti wende akataura namafume unongoti apa uchingotaurwawo neZANU-PF ninge makaseti vanenge vakaiswa kana disk kana tingati kuflash kamemory card achitaura zvinhu zvaaringoningina zvekuningina because anenge asikushandisa pfungwa. But ana Siziba Ostalos manje unochozwa the voice of the people rataura panapa opposition yaita se yasvika panzvimbo unozono yataura ende ukapaise panotaura kumanava mamwe ma-MPs da kuti munyatsobata nyaya mamwe ma-MPs ese vakasara vari kuzvita veCCC veve ndo type yavamwe vanhu vari kupusha kuti AD atonge beyond 2030 ngaudzi ED ngaangopinda 2030 anenge achiripo. Vari kutoti maelection ngaasatoitwe. Why? Because they know kuti vakangongana kwangodzi kuitwa election vari kuatakwa vari kudyiwa vese hakuna kana one anovavhotera. Icho kwadi hakusi kutenderera uri kuzviona because tarisaka aukamu kuti paitwa zveAuditor General zvecorruption zvabude hapana kana ari kumbonyatsotaura nezvazvo zvine musoro apa havana kana basa nazvo corruption yazoningina havana kutotaurawo dzimwe dzisina nebasa rese utonzwa vakakutozochema chimoda chimboti payo maallowance edu since January tisatapuwa mari dzedu masitting allowance edu since January saka tatichizokumbira kuti mbowana mari zvekunzonzi ari kushandira nyika havasina nguva yacho ndozvinezviri saka vana vachitoziva kuti pakangonzi election ndokutopera kwabasa saka hapana option kungoti right hande kuparliament tapinda kuparliament ngatingosapota ED 2030 acho aringotonga ivo vachienda kuparliament vachijika
ndivamboona kuti ameno ndo mari dzenyika dzacho dzine dzichiitika saka ndosaka uri kuona kuti vanhu vakaita sana Siziba Australis vakangotaura chete unobva ungonzwa kuti voice of the people. Why? Because vanobva vanyatsobata chokwadi, vanomutsa zvitunha zvanga zvatombowanda. Ana Dexter Nduna vapedzera kumuona rine angobudikirawo apa this time achitry kudaira izvi zvachitaura naGift Siziba Australis. Anyway, muri Zimbabwe, I am the Nyame Tijan. Ndinoweka nyaya yakunge Mets. Kana uchangotanga kusvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yenyu yeZimbabwe. So zviri zvanhasi. Bye bye mafezangu.